anonzi Kuanda Richard ashora dare renyu nekusauya kutarisa nguva toona kodzero yekunge atopano kare sevamwe wese. Nyaya yaunzwa nasara pamberi penyu, nyaya ndeyekundishungurudza, kundirowa uye kundigarira magaro kumagaro angu. Nembodza kochitupa nemari yedare. Ndinogona kudzokorera nyaya ndeyekundishungurudza. Kusara nakasara naKuanda Richard. Ndinodzokorera nyaya ndeyekundishungurudza, kundirowa uye kundigarira kumagaro angu. Nembodza kochitupa nemari yedare. Utarirwa ndisara kasara achitaura kuna Richard. Taura kuti zvirikufamba sei? Uye munoda kuripwa nechi? Hamuna kutaura chibva mataura kuti munoda, pamunotaura hamazopedzera muchitaura kuti munoda kuripwa nei? Aiwa, motitaura imi zvamunoda zviri pamwoyo penyu kuti mukaripwa neizvozvo munondogara munogutsikana. Ndo zvamunotaura. Okay, tachitaura inyaya yenyu matonyora mabhara. Chii chakaitika maikasaira kwamuri? Anoita sei kuti anyore kuti aiwa anotiurudza pakati, anotiurudza zvakati, kana paine maexample amunoziya, mienzaniso yamunoziya, noti musi wakati kana mwedzi wakati akauya pamba pangu akaita zvakati zvakati zvakati, tizive mashungurudzire anokuitai. Newese wari muno. Inini ndine mukwambo wangu Kuanda. Ndakale ndiri kupisa mashanga pamba pangu. Kuanda akasvika achitsika moto. Ndainge ndakapedza mashanga. Atsika moto ndakati mwanangu unotsva. Usadaro. Iye akaramba achitsika. Moto uya uchibwadzima. Achibva aita 2 meters kundomira kudarizvo. Aita 2 meters idzodzo handina kuziva kuti pane zvari kufunga. Kwakubva abva panga akamira kuya chibhakera apo. Andirova chibhakera ndakadonha, handizivi kuti ndakadonha sei kana kuti ndakaita mahours mangani. Ndava pakuunganidza marara yanga iri 3. Asi pakuzoenda kutakazoenda kuna hanzvadzi yangu takasvika iri 5 o'clock. Ndazopatika ndakarara. Ndipapo ndakaona iye ari kurowa pasi akagarira. Anga akagara akadaro. Akati ndiri kuda kuvasvira. Ndavasvira ndobva ndavauraya. Muroyi akaendesa mukadzi wangu. Ndapatika po ndakuona zvari kuita. Akaita katatu. Aita katatu ndakasimuka. Kwakumuona iye akatsikitsira ari kurowa pasi achiita izvanga achiita. Kwabva ndati nyawa ndakusvika ndiri padhuze nekugedhi. Kwabva ndaridza mhere kuti riri ndakufawo. Ndiri kuda kuura wana Kuanda. Aiwa ndiri kuenda nayo. Apo ndakabuda pagedhi kutiza. Ipapa akachimhanyirira ndiri muroti. Ndokuroti ndandaita kana kuti 150 meters. Kumhanya kuna anaita kuti ndikuenda kwehanzvadzi. Isitorawo kushopu yehanzvadzi yangu. Ndandazvimba kudaro. Kwabva ndibata futi kwabva ndirowa mbama. Kwabva ndadonha futi.
ndipapa akachiuya kwakuchindikwira pamusoro kwakuchindigarira kwakuya kwakuchindidzipa kupinisa chigumo uku nekuku kuda kubatanidza guroguro iri ndakutadza kufema ndipo ruoko rwanga rwine simba kubva ndadariko kwakuchimurowa pamhino kwakubuda mutsutsu ndowakazototesa hembe yangu nehembe yake negumbo iri ndiro ndakakwara neruoko rwacho apa pakange pabva mujoini kutsikirirwa kunana akaitwa ndakarara ndadaro kwakuchienda kwehanzvadzi yangu kwaduri kwakuunganidzwa vanhu vese ranga riri zuva rekutambira mbeu vanhu vese mumavillages edu ise ari 6 vanga varipo kwakuchitaura nyaya yacho zvikanzi nyaya iyi makunonokera iona imbuya wakwara vaende kukiriniki iya zvikanzi tiri kuda kuti tibate munhu aita zvirizvi kwabvaiswa chemo kwakuenda kukiriniki anaye tasvika kukiriniki zvakanzi warowa mbuya wakati zvikanzi handina warowa mwari ngavakomborere nekundiyepera zvikanzi kuropa riri pahembe pambuyavo nepanero zvikanzi vari kundiyepera anombosvika pamba pavo kwabva chimbodzi nemupurisa epera achibvambodzi kambama ndiye kwakuchinzi aiwa mbuya unoda kurapiwa tokupiwa wangu mapiritsi angu zvikanzi mochienda kwarusape tanga munoenda kunyazura monomangara nyaya yenyu mosoenda kundoonekwa nadhokota kwarusape yanga yafriday vaingori musi wa14 December gore rapera 14 December vakazouya hanzvadzi yangu ndiyo yakazoti nyaya iyi ndakuendesa kumatara hanzvadzi yangu wabva tazoenda kwashekwesa kwakunzwa haina kumapurisa haana kuendesa kwewe mapurisa akamusunga inini ndabva kuno chishanu manhero acho wakabva wamuburitsa ari kunze nyimbo kuti kuti hakuna wabva ngomuririsa kukoti munhu wakamuburitsa haisati yatorwa kuti haisati in the process vakanga in process yekuenda kukoti last week ndarenda kuyazura mapurisa indo vari kuinono tine kuchikogore ndochikogore saka makauya kwasherukwedza I think inoda kuitwa fola inoda kutoitwe fola inoda kutomboterwa nokuti vanhu vanobhadhara criminal ndingakukanganisira yamwe she unonzi ishango wechikadzi wakobva waita pamba wazvi ndiwo pane nyaya yawakambotaura nenyaya yemapurisa epanyasu haasi kutora nyaya dzezviri right pauya futi imwe nyaya yakamboitika kusaidi rekujeri uye wakomana handina kuiona mafambiro aya zvayakaita izvi handinyatsoioni nekuti ndakambosenza chipurisa saka ndichinyatsoona hangu follow up yemapurisa epanyazura inini ondirisabhuku ndakambobata munhu akaba 2 bags dzemagwere neredio neinveta kwakuita investigation ndichikuona ndichipurisa ndichikwanisa ndakabva ndabata inveta indaiziva kala yayo kotoona munhu ari kutoitengesa padangirwa paya pakutoso kutotengesa redio yaitoti yatotengwa ukatobata koti atotengesa inveta iyi saka ndakanyowera mapurisa akabatwa asi akaregera hazvina kubuda musha kunyatsoti uyu munhu aba uyu so akaenda nanhasi panoda kuti tinyore tsamba yekomplain
Asi yabanyazura kana. Banyazura. Ah ini yangu. Mama issues iyayo. Muchiti pamaexample iyo dai mamineyo taibva takota maexample iyayo. Izvozvi paisheri kweze baba. Pakarohwa mukadzi ane pamiri. Nemkurohwa akarohwa akadini akauya kuhospitari asika mazina ari kuchizengedzeka. Akatosununga ari kuhospitari yekurohwa. Mukomana wacho achibva atorwa ibva asungwa. Iye zvino zvakabuda nezuva. Kwakuona mudhudhudhu uchikwira una izuva mene umwe akatakura mudhudhudhu wemupurisa aida kundomupa samoni. Asi wakamuburitsa. Munhu akapara mhosva yakadaro. Unoita vanoburitsa maMajor Street. Asiri kana mapurisa aita basa rawo waunza paMajor Street. Mapurisa iblame mapurisa. Andapuwa free bail. But iyo kana vasati vaisirisa mumaMajor Street manje kuti iende kukoti kayafira kuti inenge yafira papi. Sorry chana. Ndikuziya because pandakaenda kuenda kwa Munyazura medical report yakanga isina kudhindwa nehospital. Saka ndakaritora ndikandorisiya last week. Radhindwa. Yakadhindwa. Saka ndo nyaya yacho udini yakutanga kufamba nayo. Saka I've contact emapurisa acho this week ndakangoti tikatabva kuno ndakuchipushwa futi. Saka isusu tichaita kuti vazive kuti yako kuti mai avo vauya kuripota nyaya yavo asi taibve mapurisa kuti tinozoitonga mainvestigations adi apera handiti wodrafta tsamba iyoyo tosainira kuti mai avo anonzani anga auya aine nyaya yake asi isusu tamurifera back kuti munge muchishanda nayo taikumbira kuti ikasike kufamba kuita kuti justice inge ichidi ichiitwa nekuti hatingaibati kuiri ngaitange yambopedza kumapurisa nekuti icriminal inotoendesa moziva nhau dzerepi kunyanya dzekusvira chemberezi inhau yekuti inotoendesa kana ma9-10 years kujeri. Saka anofanira kuti aende chii kujeri zvapapa ine exhibit yeropa rikatoonekwa ropa iroro and anofanira kuti zvitodi mapurisa aifanira kunge akatozvirekodha kuti wakatoona manesi achirekodha kuti takatoona ropa and so forth. Saka ndo zvatingakubatsirei ipapo nekuti ichiri criminal hatibvumirwi kuti tidzitonge nhau dzerepi asi dzepfuma manje ndo yatinochiti todi yopinda. Ari kuklema pfuma ndiani ngachiuya akleme pfuma iyo tokubatsirai netsamba yekuti pamunoenda kumapurisa kuti wazive kuti yaye wakasike kuexwa modrafta iwe tsamba.